Kule niyo nyaya yemapurisa iyo. Mapurisa aya arikuda kutoonererwa chaiko chaiko. Inonzi idhemokirasi rudzii kana vanhu vachinzi vakangoita kamumitingi kavo, kamusangano kavo, vakumhanyiswa. Inenge ichinzi idhemokirasi iri munyika. Purasi ivo mapurisa aya vanomboziveiko? Anotomuka kuti ipapa pavari kuti vari kutsvaga geza, vari kudii? Vangatsvage vageza mapurisa manje. Vanombozva kuti vageza Comrade Bombshell. Timu makadii. Kule niyo nyaya yemapurisa iyo. Mapurisa aya arikuda kutoonererwa chaiko chaiko. Inonzi idhemokirasi rudzii kana vanhu vachinzi vakangoita kamumitingi kavo, kamusangano kavo, vakumhanyiswa. Inenge ichinzi idhemokirasi iri munyika. Purasi ivo mapurisa aya vanomboziveiko? Anotomuka kuti ipapa pavari kuti vari kutsvaga geza, vari kudii? Vangatsvage vageza mapurisa manje. Vanombozva kuti vageza Comrade Bombshell, vaitori mubati wepfuti dzacho idzodzo nguva yehondo. Ndivo vanhu vanonzi vakutamba nemadhaka pasina mvura. Havafanirwi kusapota chinhu chisiri kufamba munyika. Kana chinhu chisiri kufamba munyika ngachibve pachigaro, ngachiende. Nekuti chinenge chisingafambi. Nguva yehondo kwaimbwa songo iya yekuti zvoni mutengesi chenjera, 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 mutengesi chenjera, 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 vana mukoma vanorova. Handiti pasina zvokuti izvoni iwewe uri mucomrade. Ivo macomrades pachavo vaitodhisipulinana futi, vachitorovana imomo mumabhesi mavo, mumakembe mavo imomo, mumapungwe mavo, mumabhesi mavo imomo. Saka kana kunyange zvikanzi iwewe wachona uri ex comrade, iye mutungamiri wenyika watatinai, anotozviziva kuti zvoni mamwe macomrades akakuudza kuti zvoni sit down, you have failed, you must sit down. Ngavagare pasi, ngavagare pasi. Vakomana hamuna chamakaona imimi. Vanhu vanotaurisa vamwe avo kawo handifungi kuti vanotomboziva kana kuti zvakamira sei. Vanga vasati vazvarwa vakawanda. Ini ndandazvarwa inini kuma 79-8 uku, ndandazvarwa kuma 78. I was a toddler zvangu. Being a toddler kudaro, vamwe sekuru vangu vakapfurwa pamberi pangu so pam nemasoja ekwaSmith aya vaipenda kumeso vemahacha. Vakapfurwa sekuru vangu ndiripo kudai ndakamira kudai. Ndikati ndihwande mutoilet, ndikati ndohwanda sei? Apa ndandasiwa ndiri ndega pamba. Ana mai mhangu vanga vaenda kune imwe function. Ndohwanda sei? Masoja mahacha anonzi anofunhidza munhu. So ndikafunidzwa panapa ndotouraiwa. Vakavauraya ndakatarisa. But kuti timu iyo yapinda iyo, timu iyo yakutaura iyo ndoibhiga manje. Vana Comrade Bombshell, vana Comrade Gouveia. Vamwe havatozivika kuti zita raVP muhondo vainzi Gouveia. Comrade Gouveia naComrade Geza Bombshell vanotongori same team. Idare revakomana iroro rakutoitwa iroro rekutobvanyangura zvisina basa kuisa zvinhu zviri nani. Iyo inonzi timu yerunyararo. Isusu takaurayirwa sekuru vedu ipapo, masoja achiuya achiti chemai zvakanaka munhu wenyu yanga iri nguva yekumvura so muna February senguva inoi.
kuti naye chibage chavhurura so chemei munhu uyu zvakanaka vachipfuura vachitaungana vanhu vachida kutotishungurudza. Ana mukoma Guvhera vakazongouya vasangodarika nepo avangori timu yekudzaka zvekuita vanhu vanenge vari mumabhesi bhos vanga vari makomandasi kuchinzwa kuti mukoma Guvhera vadarika munonyepa imi. Masoja ngaasatambe nevanhu avo. Kwakangoitika zvezvekuti kutoridza pfuti kwekudenha kwekwe kuti vazive kuti tiri pano so vakanyatsoenda kubani vakati hatidi kurwira mumusha mune vanhu toda kuenda kwamuda uko kunongori nechimwe chinoziva zvinhu kumamisha kune dzimwe nzvimbo bani rinongoenda rakaitwa ngewatercourse kunenge kuchingofamba mvura rinoenda ikoko kwakaridzwa pfuti masoja akada kuti parara kuuya usanyeberwewe vakaurawa masoja kwete mbijana musi iwoyo kuuraiwa kwete mbijana takaona mahacha aya akudzoka asina vanhu ana mukoma Guvhera ivava vana mukoma Gaba rinocheka vana mukoma Tedious vashanda imi saka zvezvo kuti mapurisa anoda kuti sweta netuma AK47 akuti hanzi vari kutsvaga Comrade Geza ndezvekutamba izvo vari kutopedzawo nguva zvavo kutopedza nguva kuda kubata moto unopisa unobhoila. Masoja akaurayiwa zvekuurayiwazve ndege dzaibva nepachitungwiza apa kuzotakura madhedhi bhodhisi emasoja iwayo kubani ikokoko dzakasvika 5 chidziverenga we were counting. Ndo timu iyoyi isingatombotyi ivava vatotyi zveshuwaka vavhunduke shadho yavo. Takazombopuwa kamwe kamudzidziso tati vana vadiki I was very young, I was a toddler but neudiki hwedu tisu tainzi tisu tinofanirwa kuti pese panenge paine bhesi remakomrades toendesa chikafu bhos tenzi vana vadiki hapana vanenge vasina zvavakabata vasina musikanzwa vasina chii so taitoenda mumabhesi tichitodistribhuta chingwa isu being young like that tainotonoendesa chingwa. I was below 10 years by that time. Ndo kuti 1980 vanhu iva vakatadza kupiwa kunzi Wovet residential area vauda kupiwa nhasi chiichocho kudenha kwakadaro ikoko regedzai vakomana ava vaite basa isusu titori behind them, we are rallying behind them ende tikutovasapota. Ngavabvise zvisingafanirwa kunge zviripo, ngavabvise vanhu vasingafanirwa kunge vari mubato ngavabude ende haisi nyaya yebato manje zvakataurwa naVP kuti kana uchitungamirira vanhu hausi kutungamirira kuti hanzi ini ndiri muZanu PF ndomhanya neZanu PF, ini ndiri kana kuti ndiri weMDC ndomhanya neMDC, ndiri wekwaZAPU ndomhanya neZAPU. Imi ngavazive zvavari mapurisa, ngavazive zvavari ivo vanga vari pachigaro vachiluta isusu vanhu tichiva nenzara. Isusu takatoiona hondo iyoyo asi vana vane zuro ivava vana vemutungamiriri wenyika vari kutodya zvatisina takambodya isusu asi taitofambawo mumabhesi imomo tichitopa ana mukoma ivavava chingwa chekuti vadye. Vangaudzwe zvekuita nemasoja arudya derere. Isusu taiziva kuti nguva ihondo kwainzwa kunzi gandanga ridye derere mukoma rinozorera ende toziva kuti zvoni zveshuwa vaiti vebasa ana mukoma Chings Chingaira vai zvipi zvinotaurwa netumasoja tumanhengi twanhasi tumapurisa utu kune ZDF, Zimbabwe Defence Forces iri kuziva zvairi kuita. They are defending our general Geza. Mr. Geza is a general. I salute him. I salute that man for representing Zimbabwe, for standing
for everyone else in Zimbabwe kuti zvinhu ngazvichichinja. 1980 saka tinombopemberera independence, takuda kutotanga kutopembera independence izvozvi. Izvonizvi vamwe titori kwatiri kunoku kwete kuti nekuda, but nenyaya yekuti kumba kwacho hakuna chiriko, tinenge titori pama1 unotoona kuti ukadai dai ndikadai atleast ndikambowana karandako ndikadai kuti zvifambe. Wona mumwe munhu anoda kungoramba achingodya achidya, vanhu vari kutambura kumba uko, kutambudzika chaiko kunorwadza. Ndakaenda kumba inini December ndikarwadziwa, uchiona vanhu vari kudya wheat. Munhu asina mbokura achidya sadza rewheat anorigona. Vana mai nana baba kumamisha uko vanzwa nema constipation mudumbu, vanhu vachichema nemudumbu newheat dzavanopuwa. Nyika inotadza kutengera vanhu chibage chekuti vanhu vadye. Indava nguva yacho yaSmith iyoyo vanhu vaitopuhwa chibage, kana cheKenya chaitori nani because Kenya yachitori chibage chokuti unotogaisa hupfu nyangwe zvikanzi hauzonyatsonaka, but it was better pane kuti munhu unonzi bika sadza rewheat. Comrade ronzi zvoni takukupai chibhorani, takukupai solar. Comrade parakaenda kuhondo rakamboendera iro kuti riri kuda kuzvisunungura. Dai vaida kuzvisunungura ivoka, tofunga kadai vakangobva vachingonogara nzvimbo dzavo vega vachizviisolata nemhuri dzavo. Because kune vanhu vamwe vakanga vatoriwo maless privileged ka, vasina kana chavainacho nechii, but Comrade raingorwira munhu wese. Sezvavatotanga ipapa ndokutorwira munhu wese kwacho. Saka ini ndikutoti pamberi neGesa Revolution, pamberi nana Comrade Knox Chivero netimu yavo yese behind the scenes, guys, rambai makabata ipapo. We are rallying behind you. Vasingatozivi kakusatoziva zvavo kuti zviri kubva nekupi zvichiendepi, but otherwise timu iro kairo, timu iro paratosvika apo kapo takutoenda kumwe ende nyika yakutozonaka. Isu tikutoudza vanhu kwatiri kuno takutopromisa kuti anytime soon takutodzokera kumba, nekuti kumba kuchange kwanaka zveshuwa. Ngavapinde vanhu vese, vanofanirwa kunge vachipinda pazvigaro vari responsible. Hakuna chinonzi ini ndiri wekwa Triple C, hakuna chinonzi ini ndiri wekwa ZANU PF, ini ndiri wekwa ZAPU, ini ndiri wekwa Chamisa. Chamisa ndewekupi? Chamisa ndewoku England. Ise Zimbabwean. VP ndevekupi? General Constantine Chwengwa ndevepi? Is a Zimbabwean. General Geza is a Zimbabwean. ZDF, Zimbabwe Defense Forces, they are Zimbabwean. ZRP, you are Zimbabweans. Zimbabwe intelligence officers, you are Zimbabweans. So why do we fight, guys? Instead, hatibvisei rara rawira mumvura, tochera mvura yakachena kuti zvinhu zvifambe. Vapei vana Comrade Geza ivavo maodhi edu nana VP vana Comrade Guveya vachiteerera zvatiri kutaura pamberi nehondo iyoyo yekubvisa mutengesi, yekubvisa muluta pachigaro. Taneta guys, tatambura isu. Unobatwa unhapwa munyika dzevanhu tichimhanyiswa tichidii kunge tisina nyika yedu. Kule noto tanziswa zveshuwa-shuwa. Nguva yaSmith yaitori nani. Isusu takatokura tichiona kuti paspacing waimuka paine mukaka mani makuseni, uchitotenga mabhanzi e8 cents uchienda kuchikoro. 8 cents mabhanzi paspacing, unomuka mukaka uripo watouya. Herald taimuka iri yauya unongobhadhara ka1 pamwedzi. But zvese izvozvo zvakatotadzwa nevanhu vangatanga tiiti vari kuzvitungamirira. Instead yekuti titoona izvozvo handitika zvichitoimprova, taona zvichitodzika, ndopaipa tozoti zvonichi, tozoti hapana kwatiri kuenda, because zvanga zviri nani zvaivepo zvakatobviswa kuisa zvakaishatisisa, zvokuti ukapinda mutauni yezvinezvi unotadza kuziva kuti wotsika papi. Ndandiripo manje January mvura ichinaya apa,
kuti murodhi muya kuna Chatakwi hapana paunodarika napo, kwakutoti mahwindi vaya votokuisirai bhiriji rekuti muyambuke, mvura yanaya inenge yakazadza rodhi yese, hamuna kana drainage riri kushanda. Motanzi izvoni vanhu ngavarambe varipo. Muna town clerk imomo muHarare. Chii ichocho? Chii chakadaro ichocho? Enda imomo vari kutaura tanzi vanhu ngavarambe varipo ana mafumi. Unomufamba muHarare kuchinaya uine mota, kana usina mota unofamba nepapi? Unotobva chata wese kubva kumusoro uko kune chidhori chambiyananda kukwidza kudai unotofamba neroad 1, hauchaenda the other side, you can't cross because mvura inenge yakazara kuita river. Ukakanda mwana anoyerera nemvura kuenda. Totire zvinhu izvozvo zvirambe zvakadaro. No guys, handizvo. Ngavaende unobatana chivhayo vari kupa vanhu mota. Unopa munhu mota 3 4 5 6 7 10 15 20, asi muHarare muine rukova, mvura ichinaya murodhi musingayambukike, kutotsvaga kuti toyambuka nei murodhi kuti ucross road kuenda the other side of the road, you can't cross. Haiwa, ngatiite zvinhu kwazvo vakomana, nyika ngainake. Pamberi neGeza Revolution, we salute, we support that one. Yes.